Yes, iyi video iyi ndikuitira vanhu vazhinji vanofunga kuti Baba Tencent vanonyeba. Kana Baba Tencent vachiti vakapiwa chair yepamusoro iyo chair ya Baba Tencent iyo yakavakwa nesamende. Chair ya Baba Tencent handisi kunyeba. Chair ya Baba Tencent pamafura mepo apo pamafura mepo mota dzichidarika vachiverenga idzo vanenge vachiverenga mota vari pachair iyi. Idzo dzimota dziri kudarika idzo mota dziri kudarika chair ya Baba Tencent idzo vachiverenga iyo chair ya Baba Tencent. Pamusoro pezi chair rakavakwa mota idzo Baba Tencent vachiverenga mota dzichidarika idzo mota dziri kudarika pamafura mhepo apo pavanenge vagere apo pamafura mhepo Baba Tencent idzo mota dziri kudarika idzo dzaBaba Tencent havanyebi. Varudowena nhongonya dzevarungu avo varungu vari kuonekwa nhongonya ava ndovarungu vanenge vachionekwa nhongonya naBaba Tencent. Nhongonya dzevarungu avo vamwe nemidonzo. Baba Tencent vagere pachair iyi yakavakwa nevarungu iyi pamafura mhepo apo pavanenge vagere varungu vachidarika nhongonya dzichionekwa mota dzichidarika idzo mota dziri kudarika Baba Tencent vachiverenga vachibhadhagwa vagere vakubhadhagwa kugara Baba Tencent vaya vachibhadhagwa vagere pachair yavo iyo irisi chair yavo varungu avo nhongonya dzavo idzo. Saka handifunge kuti Baba Tencent muchambofa makavaita munhu anonyeba. Havanyebi. Ndazvionera ndega. Ndauya ndega kuno kuzozvionera chair yavo iyo yakavakwa chair iyo ya Baba Tencent iyo. Nhasi vari off zvavo. Ndatenda hangu.